20 years mukoma, 20 years ndiri kunoku ku-UK. Ndakazoti ndazvifunga ndikati ndava kuda kuti ndinge ndichivaka kumusha kuitira kuti kana ndoda kuritaya ndodzoka hangu kumusha ndoradzikwa pedo nehama dzangu kumaruzevha. Saka ndakazotaura nemunin'ina wangu ndikati pamunini nditsvakirei pangu pandichati pangu, sezvo ndainge ndiri munhu ainge ava nemakore akati wandei ndiri kunoku, uye zvikari mapepa angu ndakauya kuno semupoteri. Saka ndainge ndisingakwanisi kuti ndige ndichiita ma-up and down kudzoka kumusha zvandaitoita. Ndaiti through South Africa, then ndobva ndachizoita border jumper kwava kuenda kumusha. Saka ndakati pamunini ndimi muri paground, chiitai zvinoita kuti ndinge ndichikwanisa kuwanawo stand. Pamunini vakati it is okay. Mukoma ndakagadzirirwa mapepa efake, uye pandakange ndichitumidzirwa maphotos ainge ari maphotos efake, zvinhu zvepainternet, imba ichitonzi iri kuvakwa izvo kwani. Ndainge ndichiti ndinoda kuzendemurawo zimanshoni rangu kumaruzevha. Pandakazoona kuti ndichinosvika kumusha mugore ra2024 ndakadonha mukomanashi nekuda kweBP ndikazonoponera kuchipatara. Ndakazotoita 2 weeks ndiri muParere Nyatwa ndichirwara nekuda kwestress. Mari yandainge ndakashandisa yakawandisa, uye zvekare munin'ina wangu ndainge ndakatomupawo mari ndichiti wotangawo business iye zvake kwava kutiza nemhuri yake vari kuCanada, kutaura kudai munhu wenyama haufi wakamugona. Mukomanashi zita rangu muchanditi no rest. Ndakadzoka kumusha mainge muri muna January mugore ra2024, ndipo pandakazvitsvakirawo urwere munyama dzangu mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndakavharwa nemunin'ina wangu. Ndainge ndava kuda kuzorora. Lucky enough mukoma I did not take a direct flight. Ndaitombova nedzimwe pfungwa dzekuti ndongotora hangu a direct flight sezvo ndava kuda kudzoka kumusha. Apa ndainge ndiine mari dzandainge ndakamutumidzira 36,000 US dollars yekuti afanirwa kutanga business, then I will take over that business, because zvekuno ndainge ndagara ndisingachadi, because I have a lot of pain nekuda kwezvakaitika kuno kumhuri yangu yandakauya nayo kuno. Mudzimai akazondisiya and she asked for a divorce 2 months mushure mekunge tatanga kugara muno mu-UK. Ndakamboedza kuramba, asi she was independent, akazvimiririra nevisa rake. She was a doctor, ininiwo as a doctor ndakazvimiririra neranguwo visa. Saka chekunyengerera akati painge pasina. She then moved ndokuenda kwava kunogara kuGermany nevana, kutaura kudai handina kana relationship nevana vangu. Saka ndainge ndichiti ndodzoka hangu kumusha kana kuri kunzi ndikatorwa nenguva ndinge ndichizoradzikwa padhuze nana nyakundibereka. Ndichinosvika paground mukoma ndakafunga nazvinhu ndiri kufunga kuda kuzvisungirira nekuda kwezvakaitika. Saka pandakauya kuno ku-UK, amai vangu mukomanashi vakasvika pakufa. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichidzokera kumusha nekuda kwekuuya kwatakaita kuno. Takauya zvechimbi-chimbi, but mukadzi wangu ainge akatondirongera nechekare, because inini haana kuda kuti ndinge ndichiva spouse wake, asi akaita kuti ndinge ndichiuya nenzira dzeupoteri. Iye ainge akazvimiririra nevisa rake rakanaka. Saka ndiye ainge achipota achiuya kumusha, even though we were on separation, kutaura tainge tichiri kutaura. Ini ndakazozviona kuti ndainge ndazvisungirira nekuda kwevisa reupoteri, ndichida zvinhu zvakachipa nekukasika. Ndainge ndisingachakwanise kubuda mu-UK. Ndakabva ndachizotanga kungoshanda ndichiti ini ndongogara zvangu kuno, asi as time goes on nekukura tinozopedzisira tava kuda kuti tinge tichizodzoka kune madzinza edu. Kana wakura unotanga kuzvifunga izvozvo. Saka ndine munin'ina wangu uyo wandainge ndichida zvakanyanyisa, wandichati Brighton. Saka
aigara achichema achiti ari kuda kuuyawo kunoku kuLondon, asi ndaimukurudzira kuti atange ambogadzirisa upenyu. Saka zvimwe kuda ndipo pakabva godo rake ipapo kuti mukoma havasi kuda kuti ndinge ndichivatevera kuLondon, but kusvika kwandainge ndakaita kunoku ndainge ndakatodzidza zvimwe zvidzidzo zvekuti munhu asati akambouya kunoku haangambozvinzwisisi. Saka ndakange ndichimuudza kuti chitsvaka zvimakosi zvaunoita, sezvo ainge ari munhu ainge asina kumboenderera mberi nechikoro nekuda kwemamwe mareasons. Saka iye ainge asingadi kuti ndinge ndichimuudzira zvekuita. Saka munin'ina wangu akazondiudza, mukoma yandakatambwa Yakapenga, akanditi mukoma, kunoku kune munhu ari kutengesa mastands kwedu kwatinobva, ndichangoti kugokwe. Akati ndinokwanisa kukutsvakira stand because ndainge ndisingadi kuita zvekuchekerwa munda, ndaida kuti ndinge ndichibva mumusha but ndoregedza kuenda kure stereki, ndinenge ndiri padhuze nehama, asi ndoita pango pandinoti apa ndipo pangu because ndainge ndiine mabusiness plans angu andainge ndiinawo. Akati mukoma, kunoku kumusha kune mastendi maviri ariko, imwe yacho iri muchishawasha Hills. Kana muchida imba iyoyo ndinokwanisa kukuitirai plan. Saka mukoma ndakabva ndachizotaura naye ndikamubvunza kuti iyi yemushawasha Hills ine matitle deeds here. Akanditi zvose zvakarongeka. Ndo pandakabva ndachizoburitsa mari. Mukoma nashe ndakatumidzira mari inodarika 400,000 pounds. Mari iyi handina kuitumidzira negore rimwe chete. Zvakatora nguva kuti ndinge ndichisvika pakupedzisa kubhadhara imba iyo iri muchishawasha. Kana kuri kunzi ndikazodzokako kumba ikoko ndinokwanisa kuzonokutorerai maphotos pacho pandainge ndichinzi ndipo pane stand iyo yainge ichitengeswa. Saka ndakatenga imba iyi mukoma ndichiti it was an investment. Ndokusaka ndiri kurwadziwa uye zvekare ndiri suicidal. Mari iyi imari yakawandisa 500,000 plus US dollars kwemakore akawanda, ndichitumidzira mari yakawanda kudaro, almost $500,000 US dollars yandakangobirwa zvangu nemunen'ena wangu. Saka pandakati regai ndinge ndichimbosvika paground, izvi zvekuti unenge uchikontrola vanhu nefoni kuita kunge remote control zvinokwanisa kuzonetsa, because munen'ena wangu ndainge ndoti kana ndikataura naye zviya ndichida kumubvunza maupdate, dzimwe nguva ainge asingabatiki zvekudaro, aikwanisa kutozoresponda after wamufonera wanzwa nekuramba uchingofona, uchitoona kutoti munhu haasi kuda zvekutaura newe. Saka dzimwe nguva foni yake aikwanisa kungoidzima, sezvaakazoita pandakamufonera ndiri paairport muna January of 2024. Ndikati pamunini ndasvika, ndokubva adzima zvake foni. Ndakabatikana ndikati ko pamunini ndeipi yavari kutamba iyi. Saka handizivi kuti izvi zvaakaita akazviitira kuti tinongosheya baba pamwe chete here, because baba vangu vakati amai vashaika, ndopavakabva vachizotora umwe mudzimai amai nini, but amai nini vainge vasimbori munhu ainge aine mwoyo wakaipa, nekuti kubva zvavakatanga kugara nesu vainge vachitotibata zvakanaka. Hapana pandingati ndakamboshungurudzwa. Saka kusazozivawo kuti maybe mukukura kwake ainge aine zvaainge achiudzwawo namainini pamusoro pangu. Saka ndakange ndiine chivimbo chekuti sezvo matitle deeds ainge aripo, pakuzonofamba kudai ndopandakazoudzwa kuti ainge ari efake, vakashandisa vana photoshop, zvidhindo nezvidhindo zvekucancel mufunge zvenyu. Ndaitumidzirwa mapicture edzimba dzevanhu ndichiti munhu ari kutoita basa rakanaka. Ndakamutsvaka munen'ena wangu, ndokubva ndachizosangana neimwe friend yake kubhawa rimwe rekuAvondale. Akati kwandiri, iwe
munen'ena wako akatosimuka akangoti emergency ndava kutoenda kucanada. Ndikati seizve usina kutiudzawo kuti une urongwa hwekuenda kucanada? Akati it is an emergency, zvichireva izvo kuti ainge achirimo muzimbabwe zvake, ainge achida kungondirasisa through friend yake, haana kunge akaenda kucanada. Ndakazotozviziva a few days after ndabva mukudischargewa muchipatara kuti munen'ena wangu had flew to Canada nemhuri yake. Sekutamba sekuseka mukomanashi, munen'ena wangu akandisiya ndisina kana cent. Ndakangosara nefolder rakange rakazara nemapepa efake. Kunodai ndaenda kumusha iwe, kunodai kutanga kutaura nanasabhuku vakandiudza kuti vainge vasina kana kumbogara vakapiwa kana cent. Ndine 56 years mukoma, handina mari, ndingori muno mu-UK, handina pension yangu yakakwana nekuti ndainge ndichitumidzira mari kuZimbabwe. Ndiri kungogara zvangu mukoma, but ndinogona kungomuka ndakaoma nekuda kwepfungwa. Ndinofunga zvakawandisisa. Ukaona panonzi murume adonedza misodzi mukoma, panenge pasina kumira zvakanaka. 20 years a slave mu-UK, but munen'ena wangu ari kunakidzwa zvake ari kuCanada. Akatondibloka iye nemudzimai wake, vakandibloka. Chavakandibhlokera handizivi. Mukomanashi, udza mabhururu edu ari mudiaspora iti build it yourself. Kana uchida kuvaka imba, enda kuZim uvhure building account muzita rako, unge uchiona imba yako ichivakwa uripo, usatuma hama kunyange ari mwana wababa vako. Vanhu vanoparadzana nekuda kwemari. Ndiyo nyaya yangu muzongoposta. Maconfession anondibatsira because ndiri munhu ari kushungurudzwa neurwere hweBP. Saka kana ndichiteerera nyaya dzevamwe, ndinonzwa sekunge yangu nyaya kunyange ichirwadza inenge iri nani zvayo dzani dzimwe nyaya dzandinowanzokunzwa pano. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna zvakangoma hazvo vedwe yatakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakatumidzira mari 400,000 pounds pakaipa. Hanzi kumusha uko stand yacho haisi stand yatingangoti stand, hanzi raitova prazi because vainge vachida kuzoita zvekurima. Hanzi ndainge ndine a bigger vision kugokwe uko. Hanzi ndaitoda kuzova neprazi rekuti vanhu vose vanenge vachitoziva kutoti kune prazi kwaningi, ndichiemployawo vanhu vari unemployed kuvillage. Ndokusaka pakabuda mari yakawanda kudaro 400,000 pound yavari kuti vaitumidzira. Hanzi hazvina kuitika negore rimwe chete. Pane pavakanyora makore, handizivi kana kuri kunzi ndikakwanisa kuona message iyoyo. Alright, vari kuti mari idzi vakadzitumidzira hanzi kwemakore 15 ndo pavakatumidzira mari iyoyo 400,000 pounds vachiti prazi then neimba zvekare. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Please uyaiwo nenyaya dzenyu tinge tichizoshare panapa malife experiences. Neniwo ndichazouyawo neyanguwo nyaya sharing my own life experience nekufamba kwenguva. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu? Please post my story makavika uchitupa changu. Inini I regret getting married pabarika whilst I was still at UZ as the third wife. Ndakatanga ndambonyeperwa kuti ndinenge ndiri wife number 2. Later found out kuti kwainge kwagara kuina vamwe amainini vepakati kubva kwachizoti maiguru. To survive mukoma mubarika iri ndakange ndava kutofanira kutoshandisa mishonga
I'm only aged 34 but ndinoziva ng'anga dzose personally dzamunoona pamayoutube. Ndinoziva ng'anga kunosvika kunonzi kugorongoza kuMozambique nezera rangu. I did this to survive my spiritual attacks. Apa ndiri mwana waelder vekuchechi kwandinoenda kuAFM. Mukomana chinyaya yangu yakamira sekudai so. Zita rangu muchanditi Ana uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndinotonyara kuzvitarisa muglass nekuda kwezvandinosangana nazvo muupenyu hwangu. Ndiri munhu anoshandisa mishonga yakaipa. Ndainge ndiri musikana zvake aizviraramira upenyu hwake. Ndainge ndichidzidza paUZ. Ndichati mainge muri mugore ra2012. Ndainge ndiine runako rwaitenderedza musoro wemurume wose uyo ainditarisa. Panguva iyoyo mukoma ndainge ndisingachadi hangu kuramba ndichienderera mberi nezvidzidzo zvangu because kuverenga ndainge ndiri lazy. Ndaigona kuchikoro but I felt so lazy to study. Izvi zvakatanga apo pandainge ndava form 5. Pane patakaenda kuholiday tikanoona vatete. Patakabvako ikoko ndainge ndava kungonzwa nungo dzekuverenga. Saka ndo pandakabva ndachizotanga kufambidzana nembinga iyi. Saka ndava kufambidzana nembinga iyi, chandakada pairi ndechekuti yakange ichidriver Range Rover achiuya kuzonditora pauniversity. Akandiudza kuti ainge aine mudzimai ndini ndainge ndichazova wenumber 2. Ndakazvipira mukoma. Kunyangwe vabereki vangu pandakavaudza vakambonetsana neni. Ndakarohwa, handizivi kuti how many times apo pandakarohwa nababa vangu, asi chiri mumaoko mukomanashi ndo chaunoti siya, asi chinenge chiri mumwoyo chinonetsa. Ndakazvipira ini kuenda pabarika iroro. Saka ainge aine mudzimai wake. Amai guru vainge vakura zvavo, vainge vasingachakwanisi kuita maduties avo. Kuti ndinge ndichigamuchirwa naamai guru zvakatora nguva. Vaindirova mukoma. Ndo vakazotoita kuti ndinge ndichizviziva kuti painge paine umwe munhu zvekare nechekare mupicture. Ndikati aikaka ko baba zvavanonyepa ava. Apa I was already pregnant. Mukoma ndakazotanga kufamba kung'anga ndichiri kuUZ kudaro. Ndaenda kuchitungwiza kuEpworth ndichipiwa mafone numbers because mumatare muya vanhu vamunozonzwa vachikonfesa vachiti ndakazoenda kung'anga kwakati, ndakazoenda kwakati. Ng'anga dzinenge dzichitozivana kuti kwakati kune ng'anga inogona kurovesa vanhu nemheni. Ningi ndiye anogona kugadzira mushonga wemupfuwira. Ningi ndiye anogona kugadzira mushonga unokonzeresa kenza. Saka kana waenda kung'anga paya unenge uchipiwa mafone numbers vachikurifeya kuti iri dambudziko handicharigoni. Saka chienda kwaningi. Ndakange ndichipiwa mishonga yekuti murume ange achindida kupfuura madzimai ose because ivo amai guru naamai nini ndo zvinowanzoitika pabarika. Vanenge vaita chisungo chavo kuti tichatongova vanhu tu tiri kudai takadai ende hatichadi kuti murume ange achizotsvaka girlfriend kana kuzova neumwe mudzimai. Vakadzi vanenge vakadaro ndo vamunozonzwa vachinzi vakabhura kana girlfriend. Ndairohwa mukomanashi. Ndo zvakaita kuti ndike ndichizoregedza kuramba ndichienda kuuniversity because vainditaimira vouya vobva vanditora ende vainyatsokunditora zvakanaka zvekuti vanhu vaisatombozviziva kuti vanhu ava havasi kuwirirana. Ndichingopinda mumotikari chete, amainini venumber 2 ndo vanenge vachidriver, sometimes vachidriver Range Rover yemurume. Apa ndobva ndanzi mukona ndina amai guru tiri kuback seat. Apa vainge vakaita segiant makore acho iwawo. Mukomanashi ndaitsikirirwa zvekuti ndaitadza kana kufema. Vakandibatisa foni vachiti murambe izvezvi. Mukomanashi unomuramba munhu waunenge uchida uchichema. Iye akazozviona kuti mwana uyu anenge ari kushungurudzwa chete because ainge ava kuti kana akauya kumba kwedu akandibata zviya ndaifunduka nekuda kwetrauma yekushungurudzwa nanaamai guru. Saka ndakabva
ndachizomuudza zvese zvainge zvichiitika, ndobva achizonditsvakira kwangu kwekugara. Vaiti vakaziva pandinenge ndichigara mukoma, pamba ipapo zvaipedzisira zvava kutozivikanwa kuti ndo zviri kuitika ndichingorohwa. Ndakazotanga kugara muBorodel nekuti ndimo maainge agara zvake achigara nemhuri dzake mbiri. Nanhasi uno ndava kugara pafamily house, umwe neumwe ane imba yake ende tinowana mari dzakangofanana. Saka ndava kugara muBorodel, pandaigara painge paine security, vaingoita noise pagate, zvobva zvatongovharana. Saka ndakabva ndachizotanga kushandisa mudiwa kuti iye ange achindida ndichishandirwa. Ndaipiwa mishonga yekugeza usiku. Ndakatombonogezera kumakuva ini mukoma apo ndainge ndichiri mwana mudiki, kuti iye asazondiramba, because ndainge ndotya zvino kuti zvino vana amai guru zvavasiri kundida paground, kana akandiramba apa pregnant futi apa mukoma. Amai vangu vainge vachinyepera vanhu kuti even though ndakatizira munhu asina mudzimai. Nanhasi uno hazvitozivikanwe kuti ndiri pabarika ende tiri vatatu. Komanashi zvinoitika mumachechi umu, but handingavashori zvangu vabereki vangu, because my elders kuchechi isusu takaita yavanoti a fake wedding mukoma. Hatina kusaina, it was just a fake wedding. Takaita muchato tikatochata. Vana mai guru vainge vasingazvizivi, vanhu vakatokokwa veukama, vanhu vainge vachingoziva secret iyi ehama dzemurume nevamwewo vashoma vekuziva. Saka paya pakunosaina takangoita mock up signing. Saka vanhu havatozvizivi vekuchechi kuti muchato uya wakaitika gore riya wainge usiri muchato wechokwadi, because already husband akatochata nechekare nagulezi vakangwara kani kikikikiki. That woman ndinovada zvangu, but yei vakangwarisa, havadi zvekudyirwa mari dzavo nemunhu anozongouya and get married to the husband. Saka mukomanashi ndakasvika pakuenda kun'anga dzekugorongoza, ndichifamba ndiri ndega kuenda kune dzimwe n'anga idzo dzinotorombesa, ndichitopiwa mishonga. Right now ndine 34 years mukoma. Tinoitirana utsinye kabisira. Mubarika zvinowanzo kuitika ndezvekuti vana venyu ndo vanozoona moto. Zvakaita sei handiti ndini ndakanyanyisa kungwarisa, ende hakuna anombozvifungidzira kuti uyu ndiye akanyanyisa kungwarisa, nekuti ndiri wechidiki ende handizorore kufamba. Ndinokwanisa kungoti kana ndikabhoyekana nemwana waamai guru, then ndinobva ndatomugadzira kuti zvinhu zvake zvisafamba zvakanaka, nekuda kwekuti matensions haazoperi zvawo pabarika. Kunyange zvikanzi panenge paine mari yakawanda sei, matensions anenge aripo. Saka hakuna anenge achida kuti vake vana vange vachizonzi vanosara kumashure. Saka inini ndinotongogadzirawo vana. Ivo handizivi kana kuri kunzi vanoshandisa mishonga, but it is possible because kuchechi kwedu kwatinoenda isusu tinoenda kumasowe, even though ndichizoita zvemusoro wangu ndichiramba ndichingodzokera kuPentecostal, but kwedu kumasowe. Saka you never know, pamwe vamwe vanenge vaine maprofita avo anenge achivabatsira kuti zvevamwe zvinge zvichidhakwa zvavo zvinge zvichiita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Hanzi ndo politics idzo dzinoitika pabarika. Hanzi ndakangomhanya zvangu nekuti ndainge ndichida muchengeti, and I was feeling lazy to study at university. Ndava kuona sekunge kudzidza kwakaoma kunonetsa. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma nazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma: inini I am aged 55. I stay in the United Kingdom. I regret kusaroorwa naGilbert, murume wandainge ndichida nekuti ainge ari murombo, and I chose mukomana aibva kudzinza rine mari. All my life I have been mistreated. Hakuna chinhu chinorwadza sekutukirwa baba vako nemurume wako.
kuti murombo. Mukomanashi inini ndine 55 years, ndiri kugara muno muLondon. Of course ndichiri kushanda, ndine basa rakanaka, ndine vana vangu vakadzidza, asi mukoma ndakatofa nechekare mukati. Mazuva ose ndinongorara ndichingofunga Gilbert ainge ambori mukomana wangu. Muna 1990 ndainge ndiri musikana wechidiki, ndainge ndiine mukomana wangu uyo ainge achinzi Gilbert ainge asina mari, ainge achibva kumhuri yainge istori nawo mari, tainge takangofanana, tainge tichigara mulocation rimwe chete. Ainge achidzidza kuita umakanika, ainge achiri spanera boy, asi tainge tichidanana zvisingaite. Ainge achiremekedza vabereki vangu, ndozvandainge ndichinyanya kufarira paari. Aindinzwa kana ndochema, uye zvekare ainge achindibata zvakanaka. Ndini ndainge ndiri queen muupenyu hwake, kunyange tainge tichitambudzika kudaro. Asi vabereki vedu vainge vari varombo, vainge vachishanda vose semagarden boy, vaishupika zvakangofanana. Baba vangu nababa vaGilbert vose vainge vari magarden boy. Rimwe zuva ndakabva ndachizosangana neuyo akazova murume wangu, akandiudza kuti anondida. In fact zvakaitika mukoma, it was a big Sunday, saka kune kwatakaenda ndainge ndiine kapresentation kandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoita muchechi. After church mama vangu pavakataura nyaya yacho handina kana kumbovatora serious. Vakandiudza kuti painge paine umwe mukadzi ainge ava approacha, akavabvunza kuti ndivo vainge vari amai here vemusikana ainge aita presentation yavainge vafarira. Vakati hongu, vakati vainge vachida kuziva kuti ndainge ndakaroorwa here, uye zvekare tainge tichigara kupi. Saka mama vangu zvakatovashamisa pavakandiudza handina kana kumbovatora serious, ende zvakatondibowa because mukomana wangu ainge aripo patainge tofamba tichidzokera zvedu kumba. Saka vakabva vachizotouya kumba, ndainge nditori kumusika musi wacho iwoyo. Motikari yacho ndakatoiona ichitodarika nepandainge ndakagara, ndokubva ndachizoona kamunin'ina kangu kachuya kachizondiudza kuti ndainge ndichidaidzwa naamai. Pandakasvika pamba ndopandakavaona vakagara panze nemurume wangu, ndopavakandiudza chavainge vafambira, kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizova muroora wavo. Amai vangu vakafara, baba vangu mukoma vakapembera pavakaudzwa nyaya iyi, vachiti tainge tabuda munhamo. Ndakaramba Gilbert, kunyange hazvo ndakachema, but ndakamuudza kuti painge pasina kana plan. Ndakabva ndachizoroorwa mukomanashi mugore ra1992, asi kubva musi wekutanga ndakadzidza kuti handina kunge ndakaroorwa kuti ndige ndichizova mukadzi nemurume wangu. Ndingangoti ndainge ndakatoroorwa vabereki vake. Mukomanashi ndaishungurudzwa ini navamwene vangu. Ndainge ndatorwa sekunge ndainge ndiri muranda mumhuri iyoyo, nekuti baba vangu vainge vari murombo. Vamwene vangu vaindishungurudza navatete, hanzvadzi dzemurume wangu. Ndaishorwa mazuva ose sezvo vainge vari vanhu vane mari. Vaindiseka because ndainge ndisingagoni kana kushandisa fork and knife chaiyo. Taiti kana dzava nguva dzekudya ndaingozvigezera maoko angu ini, vobva vatanga kundiseka kuti hauna chaunoziva. Vaitaura neni kuita kunge ndainge ndisiri muroora, asi kunge maid wepamba. Ndaitova maid mukoma. Zvaiti kana kuri kunzi inenge iri nguva yekuti mhuri inofanira kuti inge ichizosangana, ini ndaikwanisa kungonzi ndinge ndichiita mamwe mabasa ndiri panze, vamwe varoora nedzimwe hama dzemurume vari mumba vachidhiskasa. Ndaiti kana ndapedza kuita mabasa ndikadzoka mumba ndikagarawo nevamwe varoora, ndaiona vamwene vangu vachinditarisa vakafinyama. Saka murume wangu
ndaiti kana ndikamuudza kuti ndo zvandiri kusangana nazvo, iye aiti iwe chingonyarara udye mari dzangu, baba vako handiti kuti vanogara munzara, wakabva mumba mune nzara, saka nyarara udye mari yangu. Wakanyarara, tarirauni kuti uri kukora kuita kunge broiler, iwe usingadyiwi nyama. Exactly mashoko ainge achindiudza makore acho iwawo. Ndainge ndiri munhu ainge achitogara mumari, ndiine mari, ndaipfekawo hembe dzinodhura, ndichitofambawo nemotikari dzaitonzi imotikari dzainge dzichifamba nevanhu vane mari makore acho iwawo, asi ndaishungurudzwa mukoma. Ndainge ndisina voice mumarriage, pfungwa dzangu dzaishaya zororo, nekuti ndaita sekunge munhu akaitirwa favor mukuroorwa. Chandakadzidza ndechekuti kuroorwa nemurume ane mari iwe usina chako kunoita kuti unge uchizoshaya simba pamusoro pemarriage yako. Ndainge ndichigara ndichingoshungurudzwa. Vabereki vangu vaiti zviya kana kuri kunzi vakakumbira mukosha wavo mari vasingatozvizivi kuti ndaizotodzitukirwa nyaya idzodzo. Saka kuma 2000 takabva tachizobuda muzimu, kwava kubva tachizouya kunoku kuUK. Ndaiti pamwe upenyu huchachinja, tava kure nehama dzake, asi hazvina kuchinja. Murume wangu akaramba achindibata semunhu asina pfungwa, ndichingotukwa ende ndaigara ndichingoyeuchidzwa kuti dai ndisiri ini ungadai uchitambudzika uri kwenyu kwawainge uchigara. Ndini ndakakubatsira, ndo zvinondirwadza izvozvo. Saka ndakazongosanganawo neumwe wekuziva muno muUK akandiudza kuti Gilbert akazoroora asi haana kumbogara akakukanganwa, akavaka upenyu hwake. Hanzi atovaoneka kambani kake kadiki ikoko kwaari, ane mudzimai wake ende vanorarama life yakanaka. Pandakaudzwa nyaya iyo yomukoma ndakangoti wow, but mumwoyo ndakanzwa kurwadziwa. Saka Gilbert wandakaramba achinzi murombo nevabereki vangu akazotoita move on neupenyu hwake. Apa inini ndakaroorwa nemupfumi wangu, but kurarama upenyu hwekutukwa usiku nesikati. Ndine 55 years, ndinozvitaritsa muglazi ndichiona munhu ane mari inodhura, asi ndiri nherera mumarriage iyi. Ndinoshungurudzika zvisingaiti. Ndakazvikanganisira upenyu hwangu makore ndichichengetedza zita rekunzi ndiri Mrs. Ningi kumurume asingandiremekedzi iye nemhuri yake. Kunyangwe tava kunoko mukoma, kana tikatoenda kumusha ndinotoona kuti inini ndiri munhu akashoreka zvekare nevana vangu, kunyangwe vakadzidza zvavo. Ndinongokusirai mashoko awa mukoma nevedare: udzai vasikana kuti never marry for status. Roorwa nemunhu anokuremekedza nekuremekedza vabereki vako. Usarega murume achikutukira vabereki vako, achikuzvidzira zvekare vabereki vako. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatigurugurei semhuri about nyaya iyi. Tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndiri kungogara ndichingomufunga nguva dzose kuti dai hangu ndakaroorwa naye, zvimwe kuda ndingadai ndichifara kutaura kudai. Kana kari kekutanga kuuya kuva pano, please you can subscribe and also hit the like button. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukomanachi makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. One of your biggest fan iye nditori member and ndine makore 58 years ekuberekwa. Ndakaendesa vana vehama dzangu kuschool, vamwe vachitenga dzimba kunoku kuAmerica kwatiri. Inini every paycheck ndaisara ndisina kana cent. Now vana vakura, ndikakumbira help
kumhuri ndinoita sekunge ndinenge ndanetsa, hakuna anondidavira mufamily group. Apa ndava kurarama ndiine urema, ndakaita accident kubasa 7 years ago, ndiri kurarama ndiri muwheelchair. Mukomana Shin, muri sei zvenyu? Zita rangu chiri chengetedzai, ndashandisa real profile, ndine 58 years uye zvekare nemakore akati kuti ndichigara muno muamerica kunonzi kuTexas. Ndichikunyoreraiwo nyaya yangu iyi mukoma, ndinoshandisa wheelchair uye zvekare mwoyo wangu uzere nekuzvidemba. Makaita basa chii chakaita kuti mufunge kusheya nyaya dzakadai dzinenge dzisiri dzeurombwa? It is like therapy. Zvasiyana nekungoteerera nyaya dzevanhu vanenge vachiti vakaenda kunoromba. Iyi itherapy. I encourage munhu wose ange achiteerera zvirongwa zvakaita sezvizvi, nekuti kutotaura kudai ndiri kunzwa kuti ndiri kutura mutoro wanga uchindiremera. Ndakapedza makore akawanda, ndichati 25 years ndiri muno muUSA, asi ndiri murombo to this very day. Handina kana chandiinacho. Dai ndainge ndingori murombo ndisina urema ndaiti zvimwe kuda, asi mukoma ndakange ndimbori munhu aitoshanda basa rakanaka, ndichiita zvekudhiraivha matraki ndichiwana mari. Asi mari yandaiwana ndainge ndiine misoro yakawanda yainge yakatarisana neni, saka ndaisarawo ndisina mari, ndokusaka ndisina kukwanisa kuita kana any investments. Ndichati ndakasvika muno mugore ra2001. Panguva iyoyo ndainge ndichiri jaya zvangu, ndikatanga kushanda ndichiita zvekudhiraivha, kwava kuzosvika pakudhiraivha matraki. Mazuva ose mukoma pandaibata paycheck yangu ndaitanga kutarisa vanhu vandakasiya kumusha. Ndakatombosangana nemukadzi ainge ari mukuru kwandiri ne10 years. Akazama kuti ange achindionesa kuti kuno kuAmerica hakudi izvozvo. Ainge achida kuti tinge tichiva mukadzi nemurume, saka ndakaona sekunge aivenga hama dzangu. Ndikati we can't get married even though takatombogara tose. Aitova aine basa rake rakanaka, but iye chaakangozongondibhowera ndichikuti ndaiti kana ndikada kutumidzira mari kumusha aitanga kungondishora achiti, America hauizivi, dai watanga wambofocasa on you, upgrade yourself, dzokera kucollege. Ndikati munhu uyu haadi hama dzangu. Kwava kubva ndachizomuramba. Ndainge ndiine mwoyo wekuda kubatsira hama dzangu. Ndikatanga kutorawo vana vehanzvadzi, vana vemadzikoma nevaning'ina, ndichiti wose uyo ane mwana ngauye ange achizodzidza kunoku, kuitira kuti tinge tichizobatsirana sedzinza. Mukomana Shika, usavaka remangwana revamwe iwe usati wavaka wako upenyu. Varume vari kuno kudiaspora, kana ukaona uchishanda madouble shift apa uchibatsira vamwe vanhu kuti vange vachiita madegree elaw, medicine, iwe usina savings yako kana imba yako, ziva kuti uri kuzvitsvakira maproblems kumberi uko, nekuti kuno kwakatosiyana nekumusha. Kuno izvozvo zvekuti ndini ndakakuendesa kuchikoro havana kana basa nazvo. Kana munhu akura kunoku, kana mubereki wake anotongokanganwa nezvake kana azvifunga, ende zviya zvekunzi tiri hama kunoku zvinokwanisa kusatoshanda. Munhu anotongoenda onogara somewhere else nekamhuri kake, upenyu hwotoenderera kumberi. Saka ndakashanda mukoma kwemakore akawanda, ndainge ndisina mufaro muno muAmerica, ndisingaiti zvevanhukadzi, ndichingorarama as a breadwinner. Upenyu hwabreadwinner mumhuri hunorwadza, nekuti vamwe pavanenge vachifara iwe haugone kuti unge uchifara nevamwe, because unenge uchingofunga kuti saka ndoita sei. Shamwari dzangu dzandaishanda nadzo dzaivaka dzimba muZimbabwe uko, vamwe vachitenga dzimba muno muAmerica, asi inini pose pandainge ndichishaya kana mari yerent ndaizvidzora moyo ndichiti
rega ndinge ndichiti mwana wanhengi apedze chikoro ndozomboenda hangu kuvacation. Ndakaendesa vana vanopfuura 6 kuzvikoro zvepamusoro muZimbabwe nemuno muAmerica ndiri 1 nezera rangu mukoma. Ndini ndaimira sababa mudzinza. Ndaisara ndisina kana senti muakaunti mangu. Ndainge ndichidya chikafu chekuti waisamboti munhu uyu ari muAmerica, ndichiitirawo kuti ndige ndichisimudzira hama dzekwangu. Ndainge ndisingazvizivi kuti vanhu ndozvavari, vanhu vakangofanana naJudas. Saka upenyu hwakazongoshanduka mukoma. Ndakaita accident, ndainge ndichienda kuwarehouse, then truck ndokubva ndachizoita accident, ndikabva ndachizovhunika makumbo ndikakuvara spinal cord, ndakabva ndachizorasikirwa nebasa. Mari yedisability ishoma. Upenyu hwakabva hwatanga kundiomera kubva ipapo. Panguva iyoyo ndipo pandakabva ndati ndinge ndichitaurawo nehama dzangu idzo dzandakasimudzira. Ndakange ndichitaura nehama dzangu dzandakaunza kuno, because mukoma ndakaunza ndikangoti village rose kuno kuAmerica. Ndikati ndine support system ko ndinogochkei. Yava nguva yekuti ndinge ndichiwithdrawa kubva kuma-investments angu. Saka ndakabva ndachizotaura nemwana wehanzvadzi yangu mukuru wacho, uyo wandakatanga kuunza kuno kuAmerica. Ainge ava kutoshanda zvake as a medical doctor. Apa ndini ndakabva kubva achiri kuhigh school ndichiita zvose zvainge zvichidiwa kuzosvika achizouya kuno kuAmerica. Handina zvakawanda zvandainge ndichida kubva kwaari. Ndakamuti I'm going to be discharged today, saka zvinoita here muzukuru kuti unge uchiuya kuzotora sekuru. I expected him to come and pick me up, asi haana. Pandainge ndiri muchipatara ndakangoshanyirwa nehama mbiri chete. Ma-cousin sisters angu ndo vanotoita sekunge vanotombonyara, sezvo ndirini ndakavaunza kuno kuAmerica, ndo vakauyawo vachindishanyira. Saka ndakazotofonera imwe cousin sister yangu akazouya akazonditora. Saka nanhasi uno mukomanashi ndiri kutongotambudzika. Kana ndikanyora mufamily group varume ndibatsireiwo. Ndakarwadziwa zvekuti nerimwe zuva apo pandakablokewa WhatsApp noumwe muzukuru uyo ari kumusha uko. Mushure mekunge ndangotaura naye ndikati zvinhu zvangu hazvisi kundifambira. Une vanhu vaunoziva here ikoko vanokwanisa kundibatsira? Chimbofamba kamuzukuru. Ndokutoona kuti painge pasina profile picture, hameno kuti akazvitora sei. Rimwe zuva ndakangokumbira mari shoma muWhatsApp mufamily group, hakuna kana akambodavira. Saka ndo zviri kuitikawo muupenyu hwangu. Ndinorarama ndiine urema ende ndinotambudzika. Mari yandinopiwa yedisability, it is just that I can survive. Upenyu hunodhura muno muAmerica, uye zvekare neeconomy iyi yava Trump, it is making the situation to become even harder for us who rely on the government. Ndinongoti usava ATM yehama nekuti dzinozokusiya mangwana uri wega, ende vanhu vanokurasa kunyangwe wainge uchimbovabatsira sei. Ndo zvakaitika izvi kwandiri mukoma. I won't believe it. Nanhasi uno zvinondiremera kuti ndinge ndichizvigamuchira kuti saka muri yose yandakaunza kuno kuAmerica poshaya umwe chete zvake anongondinzwirawo tsitsi kuti murume uyu akashanda uyu asingazorori achishandira isu, but vanhu vanokanganwa mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakaoma. Hanzi ndiri muTexas kuAmerica, vanorarama nehurema ende vanoshandisa wheelchair, vakaita accident vari kubasa. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai. So hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakatanga chibusiness changu munonzi muJamestown muSouth Africa muno. Ndainge ndine best friend yangu uyo wandaifungidzira kuti atori munhu ari more close than my closest relatives. Handina kunge ndakaziva kuti munhu anogona kungokunzwira godo mubusiness ukatongonyura very fast. Mukoma akanditi iwe ita zvequick cash, ita zvekustripa motikari. Ndine vanhu vandinoziva vanoda kustripirwa motikari, ndinokutsvakira macustomers. Dzainge dzitoriwo mbavha dzaakatondipa chegore iroro. Handifi ndakachikanganwa, nanhasi uno handisati ndakwanisa kurikavha. Stay away from maZimbabweans. Kana uine business raunenge watanga, vanokudonhedza zviri nani kudhila nemaSouth African. Chavanenge vachingoda pauri imari, but vekumusha vanotoda kutokuona uri muvhu kuti vange vachizokuseka. Ndine makore 44 years. Ndagara kwemakore akawanda ndiri muno muJoburg. Ndainge ndichitatarika mukomanashi apo pandakazotanga business iri, ndikaona kuti tiri kungoshandiswa nemurungu wedu. Ndikati pano zvitori nani kuti ndishandise mari dzandiinadzo, ndotsvaka space ndotanga kuita izvozvo zvekutengesa maspare parts. Saka ibasa randainge ndagara ndichiita, asi nhasi uno ndinozvidemba. Ndiri kungorarama upenyu hunorwadza apa ndakagara mujeri kwe5 years nekuda kwekuteerera advice yeshamwari yandaivimba nayo kupfuura munhu wose. Ndakati ndavhura scrapyard yangu yainge isina kukura zvayo muJamestown. Ndaishanda mukomanashi ende vanhu vakawanda vainge vachitoya kwandiri. Ndakatokwanisa kutotengawo chipikup changu icho chandainge ndotoshandisa netrailer. Ndainge ndiine shamwari yangu yandainge ndiinayo. Zvakangoitika so it was funny kuti ainge asingachagari muJoburg pandakatanga kabusiness aka, but akazongodzoka muJoburg nemhuri yake kwava kutogara muJamestown. Saka ndakabva ndati shamwari uya tiite mushandira pamwe, ndokubva tamboshanda tose. Saka mari dzainge dzisinganyatsokubuda zvakanaka. Akabva ati business iri rako harisati rakura, ndinokwanisa kuzouraya mhuri yangu nenzara. Ndikati saka woita sei shamwari? Akati kwandiri zvandava kuita ini ndava kutsvaka basa, but maweekends ndinenge ndiinewe. Saka taitongogara tiri tose tichitongoshanda tiri tose mukomanashi. Nerimwe zuva akabva achizouya kubasa kwangu akati shamwari, business rako iri ndirikuona sekunge riri kunonoka kukura ende ukaita zvekutamba unokwanisa kutizwa nemukadzi iwe. Vakadzi vanotaura. Madhamu vako vakange vachitaura namadhamu vangu vachiti havasi kufara nekurana kwauri kuita business. Mari hamuna, zvinhu zvakaoma. Madhamu vako vaitokumbira madhamu vangu mari. Ndikati shamwari zvinhu zvakaoma ndoita sei? Akati space yako yakanaka chaizvo, une yadhi yakakura, sei usiri kuita zvemaquick cash deals? Inini ndine vanhu vane motikari dzavo dzavanenge vachida kuti dzinge dzichistripwa sometimes overnight. Unongotora motikari iyoyo wostripa then ubva watopiwa mari yako. Ndichakupa mafone numbers kuitira kuti unge uchizotaura navo. Ndakaudza mudzimai wangu mukomanashi akati dai maregedza kuda kuita zvinhu zvamuri kuda kuita izvozvo nekuti muchasungwa. Asi ndakaita nharo, ndainge ndava kuda kurarama a big life. Ndikabva ndatora mafone numbers aya andainge ndapiwa. Mukomanashi motikari idzodzo they were stolen cars, motikari dzekutobiwa. Vamwe vainge vakatoponderwa motikari idzodzo. Muna 2014 mukoma mapurisa akasvika muyard mangu vakawana mainjini nemaspare parts emotikari dzainge dzakabiwa. Ndainge ndine motikari dzakawanda. Ndakasungwa muJamestown. Vanhu vanotoiziva nyaya iyoyo. Mhosva yainge yakaoma nekuti ndainge ndiine stolen property. Shamwari yangu mukoma iye akabva atosimuka nemudzimai wake kwava kutoenda kumusha kutotiza. Ndakabva
ndachizotongwa mukoma ndikagara mujeri 5 years ndiri mujeri. mudzimai wangu akatatarika nevana ndokubva achizotororwa nomumwe murume. pari zvino mukadzi anogara kucape town. bhizinesi rangu rikabva rabhuroka, zvose zvikatongoenda muvhu. ndakapinda mujeri ndikazobuda muna 2019 ndisina kana chandainge ndiinacho. musi wandakabuda mujeri mukoma Nashi ndo pandakatanga kungongwavhawo ndikatanga zvikari kugara muJamestown. ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti shamwari yangu ainge atova ne very big tire business. ndikati kupi? zvikanzi kuZimbabwe, uye zvekare nemuno muJamestown atori nemarori anototakura matai kubva munomu muJoburg kana kuti kubva kuJoburg, because matai awa vanoita zvekuodha kubva kuChina obva aendeswa kuZimbabwe. ndo pandakabva ndaziva chokwadi kuti shamwari iyoyo ainge ari mutengesi. munhu akatongoita kuti ndinge ndichinyura, ende ndakanyura zvainge zviri very smart zvekuti hauna munhu waunoblema, unongozviblema iwewe. handina mota, handina chandiinacho, handizivi kuti chichakazoitika papickup iyo yandainge ndakatenga, yandainge ndoshandisawo mubusiness ndichiti ndiri kusimukira. ndainge ndava kutoda kutobata contract rewaste removal pazvakaitika, asi Mwari so kutonga kwenyu kunorwadza. sei zvinhu zvakaipa zvichiitika kuvanhu vane mwoyo wakanaka seni? vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. zvakangooma hazvo vedu we. hanzi sei zvinhu zvakaipa zvichiitika kuvanhu vanenge vaine mwoyo yakanaka? hanzi Mwari munenge mumboripi zvinhu zvakadai pazvinenge zvichiitika? zvakangooma hazvo vedu we.